Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezuva tauyaka uri musi wesvondo kudai ndinovimba tiri kukuwanai muri kumativi mana enyika muri vatano muchifara. Nhasi chirongwa chatauya nachoka ndichekumboedza kutokonya pfungwa dzenyu. Zvandiri kuda kunzwa kwamuri muchirongwa chedu chanhasi ndechekuti kambo kandiri kuridzaka kakaimbwa nani, gore ripi, uyezve mai muri kupi, muchiitei. Ndochete chinangwa chechirongwa chino ichi. Rakuzita ndiro dzedu reshamba senguva dzese kamuri yeZimbabwe. Tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level.